mazuva mashoma adarika aya pakatenderera nyaya pachinzi imba yaWind President anoita zvekuimba mukomana waya kuchitungwiza yapwanywa. Saka pakambotendera zvichinzi yapwanywa nani zvafamba sei vanhu vaida kunyatsonzwisisa. So iye akazobudikira achitaura kuti pane anonzi Magumese weTriple C kansela wekuseke Unit J ndiye akapaza imba yangu yanga yatopera. Ndo mashoko akabuda, but vanhu vakasaka kumubvunza vachiti kana uri kuti munhu iye ndiye akakupazira imba yako iwewe ari opposition angadai akasungwa kasei uchiita kunge uda kupomedzera munhu. Asi vanhu vakazotanga kunyatsoonесana kuti aiwa makansela simba iroro vanaro, ende ukatonzwa munhu achinzi kansela unoona kana chipese pari kunzi zvinhu zvekanzuro zvezvi zvikuitika zvezve isimba remakansela hazvina basa kuti opposition kana kuti wechi, as long as mutemo wangotaura kuti ibva ipapo kansela yataura izvozvo ndo zvinenge zvitongori background. But iye mukomana ari kubuda achiblema iye anonzi Magumese weTriple C ari kuti ndiye akamupwanyira imba yake, kusazivo kuti nyaya yacho iyi ine chokwadi chakanyatsogumira papi nekuti iye atobuditsawo zvechokwadiwo pamba pacho panga patopwanywa ipapo imba yacho chinzi imba yangu yanga yatopera papa netudhina tonga turi ipapo kuratidza kuti tatopera. Unongoziva maartist emuZimbabwe kana kuti vaimbe muZimbabwe vanoshupika kanga atovakawo kawanduru mukake achiti aona kuti zvoita sei because tudhina twabuda ipapo tunenge 15 tudhina ndotonga turipo achitaura kuti imba yangu yanga yatopera yapwanywa. But imwe muZimbabwe ndo situation iripo ari kutaura kuti akapwanyirwa imba amene kuti munoionawo senyaya yemukomana wemuimbo.